mashoko obuda achitogwana Nick Mangwana ashamisa kugara munyika yeZimbabwe. Vanhu vakati pamwe munenge right now you are out of your mind, but tichachengeta this post tozokuratidzai chigare gare. Zanapenda mashoko anobuda achitogwa panapa naNick Mangwana ashamisa vanhu panguva ine vanhu yasiona kuti vipi kosa anochoenga panguva ino iyi. Kana ari paatakika ngavatomajaira zvavo. Noda kuti zvikananda hazvisi kumira. Don't subscribe or like on the bell icon. Nick Mangwana posta picture mutungamiri wenyika aiwa pamwe na vice president kwanza anojoinga muri kuona iro buda indira mberi achiti after years of fervent opposition a figure enters our midst and immediately begins fomenting division, yet some naively see an ally. Why is it that any sign of our togetherness dampens their mood? This is pure opportunism, a belief that divisions will create openings for them. Let us follow our leadership's example and remain rallied to our common purpose. Mashoko atogwa panapa naNick Mangwana. Tipinda makomenzi wabeda nyora chiti good luck permanent secretary. I will quote this statement and remind you in few weeks to come. Chindozivai divi rekurerekera permanent secretary because pakaipa mogona kudzokera kwamuri citizen uko. Mwanopinda wachiti there is only one side and we are all members of that one. Anyone who believes there is a division are members of a lunatic fringe. Mashoko atogwa naNick Mangwana achipindura. Mwanopinda wanyora chiti who is this figure who entered our midst and he has been fermenting division. Ndo pane nawo kuti zvachitogwa naNick Mangwana uri kuripore vani uchiti who is that figure I enter our midst ndobva auya akafomenda madivisions. Hakuzi kungoya ataka vipi kosa ndinochwenga ava vakaviga mpini here. Mwanopinda achibuda nyora achiti Mugabe would stand a distance from the rest of the country and speak to the acting president before he departs. This thing of bringing Kazembe or any other character to a supposedly confidential conversation is devoid of the unity of you seem to be prompting. Vanopinda vachiti muchinyanyo kumupa unnecessary attention zvinorwadza sei kuti die hard party Vanguard vanokosha chete nguva yema-elections. Themba Mliswa campaigned against ZANU-PF kubva vaMugabe vachivapenyu. Ndo mashoko arikubuda panguva ino yemashoko anga atogwa naNick Mangwana ine post. Mina section medu nzimafundo imo tukudi pamusoro pechitupo ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.